Mwana wevhu, wamuka chere? Bocha mama, uri kuita sei? Kundotsimbudzira weneyo manduwe. Nhamo paZimbabwe ndo yatikwinza. Aiwa. Nhamo ndo ichataurwa here cha mama. Zvakutongodaka kuti vanhu tigare takavhota ka. Because ndaona rimwe gore katanyorwa mumahistory books kuti kune vanhu vakambenge vakashinga ka vakambogara munyika yenzi Zimbabwe. Hazviko izvi. Ndozvokupenga zviye, vanotijairira vanhu ivavo. Kone zuro maiti pane komaida kuti tiende kunoprofita vanhu. Makabva mangotiziye. Kwaiwonai munhu waMwari. Ziye, zvakatobuda musoro mangu wena. Sorry. Koma wanika. Tiri kutobva kakumarirwe izvizvi. Haikona kutaura zvinhu zvakadai baiwe. Kwai ndiani futi apunzumura bhaketi? Pane mwana wesangano akashaya. Uri kumboona chiko samutoko. Ezvinezvika ndakuda kuvheta vanhu vanouya pamasowe. Ndaneta nevanhu vanoti aona kuti apera nechirwere ka. Akuda kutsvaga vanhu vanozomuchema. Obva auya hake kuzotendeuka. Haikona kutaura zvinhu zvakadaro baiwe. Ndinyepe. Akataura kudini komunhu afayo? Uri kumboona chii? Sister Yeke yakauya pamasowe tongoti last 3 weeks idzo. Vandatoiturika maoko paya. Apa pese paya uya kapakati apapa. Yaipleja. Ini ndakatoti ava ndiwo mapostori akaperera ka. Izvo kupi? Halo. Maoshomora haikona kunditira pwita baiwewe. Ndati ndiri kuuya. Ukudeiko? Ndojiwa nyama here nini? Saka takabva ita semutendo wenyu madzibaba. Wakadzi vanofina fani. Shamwari, nyaya dzakutozobuda munhu afa ka. Kuti sister iyoyo yakanga yakadefaulta mapirits. Apa hanzi yaingorara nevarume pasina kana protection. Apa yanga isina kana funeral police. Hama hapana kana 1 yatakawana. Sove ndo ratoviga munhu iyeye. No man, vanhu ngavasadaro amana. Ndo zvinonetsa. Vanhu vanenge vachipinimidza vachihura, vachizvita nenge wakanakitsa chaizvo. Kana wakurwara manje wakwinziwa nechirwere, wauna nenge chimboto chabatiwa nourimbo, ndo pavanenge vakuda kutendeuka. Isu hatite izvozvo baisu. Ini kundodanana nomusikana, chinhu chokutanga kotestiwa. Excellent. Ndo kutogona ikoko wangu. Because kunze uko hakuna kana kumira mushe. Vanhu vari kurwara mumastreets umu. Musabhaizwe kane mamakeup kana mafirita munoona pamafacebook apa. Zvibhorani izvi. Ipapa ubwodoka mamanduwe. Ndakazwa chikombera musino chiti kwaini munhu wandakadzidza naye semuschool handipfeke bajombo. Ndikati ichi chopenga ichi. Timu racho here. Ndiretsinzi nyamutoti kani Tokyo. Ndakanzwa kagarwe musuno achiti hanzi dzinotifeka kupfekera munhu akaita samabridjo kana Lorraine Guyo Gamtataka nekuti vakanyanyonaka. Ndikati itai henyu boys. Ukaona nini manduwe? Ndokunotorarama kana 100 years. Kutozoguma ndakudziriwa nondowe. Noti ndakangwaridza ino varume. Ndokutogona ikoko. Ndozvakutodaka panguva ino yatiri. Asi madzimai poriketi vandirwadzisa akomana. Cheers. Wati madzimai ani? Madzimai poriketi. Koindawo. Iwe, haikona kudaro baiwe. Hawabve kwamutoko kwanyamuzwire madzimai wauri kutaura iwawo. Exactly. Kwamutoko kandoko vanobva. Vanototaura kachenye chibwidi chamunotaura ichi. Watema here. Wakarepa so. Wana mapuno makuru nomabvembe makuru. Ndakangonzwa kuti hanzi kare raiva bhizaka. But dai makavaona kapa vakazoya kumasowe apa. Zvanga zvaendwa German. Sibinage, ukutamba hawanditika, udongozwa kuti ndinotii. Nhai madzibaba. Ko imimi namadzimai poriketi lingi renyu nderei? Maakundirasa manje. Nyatsotaura ikapa nenyaya yenyu. Ndiri kuzwa sendinotsva. Wati wakafa nei? Haikona ndidaro basibinage. Iyi ndikudikitira ndipewo mvura. Ko chiko nhai samutoko? Po here manje? Wakuvhurika here wangu? Shamwari poriketi ndo chimoko changu chandenge ndakatizira maoshomore mazuva achiera stiye. Ndipo pandai kufonera pa ndichiti ndine chibage chiri kuno icho ndiri kudya chiri chinyoro. Iwe Tokyo, saka uri kureva kuti wakatotokonyera chiri chinyoro here pai? Wangu usadaro iwe. Sawira usaro chichengeta wana wangu nomukadzi wangu. Kaira kuteya shomba nemakabeji, vamwe vakati shiri yazopfuta rekeni. Strategy, ndauya nechistrategy. Eka, ndaisivataurira kuti shiri inozongofa, inaro chete inozongofa, siya ichipaparika idzungu inozongofa.